every year MPO the IT just kind of zvakanaka. You can see chaos chifamba sunguri. 10, 15, 10, 15. I'm telling you, every month we could be very happy. Is that okay? No problem. Come. Check yake. They used to assist us. There was no rape case those years. This is being caused in we are raping these because they used to conflict this, you know them. Yeah. You know them. Interview no job gajibu. Okay, this is Zembe around. This is Zembe around. Ataka Zembe tu. Se ujiramba onzipare. Risrustara. Asindera kule chipiri. Asindera kule chipiri. Saka se ujiramba kule senzi zonzipare. Nonzani sitaka. Manje kana utauro tuda kumamiswa kana kasi here kutowataza Sumza mso kunanzara Zembe ndositara kone kuti Paradzai kuti Paradzai rakazo uya ndatowe grade 2 rakauya zi mdara wangu anga nemusikadzi waita kwastereki paisenze parosimedza saka akangosvika zvikatsi zita rake iroro rekuti chichichi ndimai vacho saka handisikuda izvozvo rake chairo nickname Paradzai saka kubva vaipinda mafamily space ndo aingotaura name iroro but ndinda handisingambodire kubva kudhara that's why nanhasi ndichingoti handiride ende zita rakatoramba mafamily zita harifiro zita rako iwewe uri pakati saka inini zita rako ndozani rakadzira nini saka unoriziva sei pakwaya maharare muno maizestoreti pakwaya maharare muno zita rako wakadaidza wadaidza uyu kuti saka uda kuti wati chii saka zita rako wataura ndakadzira nini saka unoriziva wakazira kuti zita wakanzwa naye unongondoona uchingonzwa zvisina nebasa isi se uchida kuti ndibvume zvaunotaura handina kuti bvumai ndoti madmini but uramba kuti Paradzai handisi kuramba uyu ndauchimuti gava basi kuno kuti unoshedzana nemaniki neyo uyu boris inozi boris unoziva sena anozi boris inozi boris ya ndinofanira kuunderstanda that situation uyu anonzani uyu plus anonzani uyu braza ruzivo uyu anonzani first name yake anonzani nomushedza unomutani ndozita rake aiwa nickname but wakwaya maharare ndora wakaziya saka iwo ndauchiramba nokuti Paradzai ndodazikana nokuzi hamiri tinoda kupinza basa here toda kutiudza zita rechitupa aiwa no paita basa here kana hapana basa unonzipara mata kuti hamiri kutooneka takuda nhamba dzechitupa unoziva chitupa dzako ere saka uinda unzi hamiltonzi chawakanyatsoita maharare chakakosha chauda kutaurwa nezita rako cheruchi muharare mu aiwa haisiri nyaya yekuti ndairamba zita but chandaida kutauraka it's not my originated name aiwa kana kuti uda nyowani nickname maybe uda nyowani hausikuda iroro aiwa iroro ndorangu Paradzai tokuti Paradzai hauchati kana wamwa tokuti kakuti Paradzai woramba aiwa maya sarambe tatakutsvagira rimwe rekuti dhota tatakutsvagira rimwe aiwa iroro because repachitupa raa rinosenza wakunopinda basa wakunodaiwa kumastreets kunowa hazvina basa panapa munhu akakuti tuda Paradzai nongoti hatimuzivi ndo yacho munhu akati auda madhimini okusatimuzivi because anonzi godi apa amadhiri akwatoita kuvharisa pamwe pamwe atori madhiri ane mari ndinana kuziva chiri Paradzai tokuvharisira good advice but usangoshatirwa aiwa hai ndandichatirwa matondidzidzisa kudzidzisa kwamandiitaka ndinonga ndichitonga chimba ndinozotona
bright thinking Kupa wasimuka apa kwashatirwa Nhodo wakaita sekunhodo. aiwa Nhodo zvaanga ari kumataura Nodada kuitirwa hasha kuti aita achidzora mabereki ari friends ake because zvaanoita pakazara vanhu anonyererwa akaonyererwa iyo kamutsirira kanokwanisa kuzotokuwachisa manje vanochitoti ari right handina kumuti ndatomurespecta namuti mudhara airespect uri munhu mukuru but iweweka matauriro ako unoita manje kana takadai usoka tiri community takagara so tiri pamwepo usaonererwe Akaita sei apa Nhodo? Nhodo yake yange iri. hanzi iwewe uri kutaura kuti wakaenda kwachiyadzwa handitika but iwe wakaenda kwachiyadzwa waifanira kunge uine mark 2 motikari no handisaifanira kunge ndinaye because handina why iwewe uchitaura izvozvo Maki muviri. motikari Okay, motikari. But why ataura izvozvo because wataura kuti wanga une 4,500 ndatisati ataura izvozvo nyaya yanga ari kutaura before anga nyaya yanga ari kutaura the first ka ndeyekuti nyaya yangoti wakamboenda kwachiyadzwa waifanira kuine yenyaya ye4,500 plus 1,000 yawakazveswa Pamusoro. Vaita 5.5. chitakaitika ipapo pamari pamari ndakafara Wita zvosvika wakafara wakapinda mahotera isi. wakapinda mahotera iyi kudya mari chete hapana wapinda hotera iyi ndakapinda mahotera ndakapinda ka ndakapinda muholiday inn kwamutare Tarendi details. Apinda mahotera isi ndikatenga 2 mabhira. aiwa kana uine mara Wakati jaini laki zebo zino jaba fast. muholiday inn ndakapinda ndikapedza 2 weeks ndiri muholiday inn chidya mari pazuva mari Yaita yandakazobhadhara marima, waimwa bhia. Yaita mari bhia. Yarenzi. safana How much? 1 pint? how much $20 $3. Apa ngori 1. aiwa ndine timu rangu randaishanda naro Felix naAdam plus zvimoko Nemabhaya. yes plus zvimoko Apa sina hani. goma 3 girls Okay. 3 girls 2 weeks. 2 weeks murimo Musati mabuda wakari calculation. Calculation wakari wakari wasara. waspenda mari imo mari yese paholiday ino paholiday namtari Waspenda mari. mari yandakaspenda imomo yangu inini yandakapedza imomo ndakapedza 1,500 Yeah. because pazuva kurara kubhadhara imomo yanga iri magezi acho ibana chadzo yanga iri $120 US per night apa One une day. bhebhe rako apa ndine bhebhi rangu iyoyo bhebhi aibhadhari yani tiri 2 days it's 120 Right. Next step. mababa apo paholiday makazoenda nemari kaenda kumanika manika lodge mudhuze nekubhodha Muchingori 3. tiri tese Same baby. semabhebhi waspenda mari iko about 500 tam 2,000 mababa manika lodge takapinda kubhodha loji waspenda mari manje yako iwe bodha loji manje makazodinakisa kudarika kuholiday ine kwese kwandakaita nyanga kutanga bodha loji tingati mamutare ndo best loji pamaloji ese nekuti kana ukapinda inonga ine ndekuti ukapinda ukakwira mudenga tuku murumu inonga ine 2 mabeds newardrobe netv plus pasi unonga uchiona motikari dziri kufamba padhaza plus good comfort makanaka plus ndembe kutochipinda mune magadhe foseti ekuti zvese aenda mupindwe nematsotsa muite se unotopiwa makizi ako kana uchibudazi makizi ako aya kuda chi nawo kana uchinonakirwa kana wabhadhara imomo I think ndio mandakanatsozonakirwa namo kudarika pane andakadya 1,000 mabva ipapo manje pagadheni ndo patakazoya kuharare machakuya kumbakuru zvaoma tanga tiine mari because mari dzataibhadhara dzese dzika idzi mari yangu yandakashandisa inini pamari yangu yese i1500 wakanganwa pa 1,500 aiwa imi muri kurasika vese calculation pamwe chete pana about 500 inzwa madhira acho kaiwo mari iyo yanzi iri kubva pa 4,500 aiwa iwo ndo zvauri kuda kuti zviitike mari taibhadharirwa nabhaya anonzi Zenda ndiye munhu aitibhadharira zvokuti hapana nidi yekumboicalculate maya zvaakangoitaka angoti aumanaka nyaya iri panapa ndekuti hapana bhaya wataiti pese pataishanda taimupa mazii
Ukupanzwa. Masini chi. Time pa diamonds. Maglass mama pure. Commercials diamonds. Saka patakataka kumpa isusu matomba time paka dhako. But takazompa to times matombo kwawo akasimuka nawo kuti mari iyoyo yaiti bhadharira ka. Akanga atozviona kuti vanhu vandatobhenefita nani nawo. Akatotibvunza isusu zvikazi muri kuspenda madhezi mangani muri mamutani. Kati mudhara zvawafunga zvikazi hayi wapana imimi ka. Kwamakaenda kuhondo munofanira kuti mugogara kana 2 weeks. Mari dzenyu garai nani nadzo kana muchidondipa mari dzenyu ka kuti ndigare nadzo inside. Nondipa mari dzenyu mudogara nadzo ini ndo pese pamunonga zvokuita zvese ini ndinandichipeya ndichicherana muchidopinda muholding akendogara mazuva mangani inofesa wangu Felix yakadhara dzishuwa takanetseka 3 months dzikwashadzwa tichikwangwaya chimbotipayo 2 weeks. Iwo sitso kaenda mahoteli kwamutani unomwakambopinda mahoteli Ndakapinda kupi jemasoni makudzoka mari tauya tamuharare wane yako mari ane yangu manje yako yanga iri mari 4,000 4,000 imbobapo chamani pane kamera hama yako pane kamera pa 4,000 US pamari yamba 4,000 pa 4 hayi mari handina kuidya ndakashanda yangu chaicho handina kuidya kura kwangu kwandakaita ndakanga tichigara nadikezi yangu kwadzana extension ndakatangira ku1 ndikazogara kwadzana extension dikezi yangu ini yanga ine pandaigara naye yanga ine vana vaenda kumaboarding schools mumwe wacho aidzidza pamurehwa akazoenda kuuniversity vamwe vacho vari pamurehwa izvizvi saka akambosvika ini ndindaitonga nemari patime yacho 2008 iaita zvemabricks okuenda kunana better bricks ichitengesa ichiita sesetaingogara pa10 bani pakipapo zvese ndiyaidini aisupply zvekuti ndiye father yangu iyoyo yekuti muharare munomu ndiye munhu wandakatanga kukura naye echindidini echindipa zvese zvakanaka zvese zvekuti everyday chichi pane zvaaiwana saka pandakawana mari iyo that 4,000 I think ndakabvisa about 2,000 mari yese yandakabvisa kwete kuti yakanobuda kuchikoro imweni mari ndakavapa 2 executive money yandakavapa kuti mudhara 2 executive money 2,000 executive money saka ndavapa that $2,000 ndio mari yandakavapawo ndikati ano mudhara kunichengeta kwamakaita inini ka nekwenda kwandakaita ndima initungamira kwese oitugida ndo mari yandakadini yandakagetsa kwandakadini kwandakabaya kazi ano mfana mari yako inini yawakandipa inini chakudzosera usatye zvako kati ano mudhara hanza dzangu zvese no problem ende mari handina kuvapa ire zvine kana kuti godo mukati kana kuti chinda kapa in free kuti no ndi mudhara wangu wakavapa in free kuti owe cash wasina godo in free tano mudhara chi namumsi mari lava ndo kwandakubasa kwandanga ndakadini ndakabaya ngoma ndapotanga kunakirwa chimbono machita tangu saka unoka 2 ya 2,000 ya ndane 2 kila man Mbare usati wasvika aiwa Wedzera umugetsi unoko usati wasvika Wedzera umugetsi watakazoziyana Wedzera wasvika usina gauro wasvika usina mari wasvika kwa zedi kulo usina gauro ya uri right yotaura kwakasvikira ukanopedza 2 gida pandakasvikira uzosvika kulo uno wasvika usina kana sei right pandakasvikira inini ka kumba kwandaigara ini kumba kwedu kwandaigara ndo pandakasvika nemari yese koma ndapa mudhara wangu 2 gida obhasara nemari iyo that amount of 2 gida imweni yacho zvakaitika pamari iyoyo akaita imweni yacho sichari iyai yandasiyawo ichugida chi imwene yacho imweni kuroti pachishona ino imwe yacho pamari iyoyo ndakazoita madhiri ekuti ndabva kwadzana extension anga ari madhezi ekuchinja kwamari madhezi waona ndinodonochinja kwawachiyadzwa ndine mari saka ndakapinda mutauni pana Copacabana pepe ndasvika pepe ndasvika pane timu riri kudira ndaitoziyana naro because aiziva kuti mufetsi ndokufaxishi vachiyadzwa vanotoziva kutsvaga chi ndai saka ndakasvika pepe mari ndasvika pepe komufana iwewe une mari ndikati ano mari yandodocinja ipapapo ka i500 US mari ndaida kuichinja because madhezi acho kwachiyadzwa ka ndo mari yaiti ukaenda uko pakuchera kwawaiita yaikwanisa kuti ukwanise kuchinja mari iyoyo chiwapa uchitenga matombo iwo chipo hari maradzi ndaida forex saka pamari iyoyo pandakasvika pana Copacabana pa2 gida ndakabva ndaita sei ndakabva ndachinja mari ndakapiwa pa $100 yanga iri 20 quad $100 yanga iri 20 quadrillion ya 20 quadrillion pa $100 saka ndakachinja mari yangu iri 500 US ndachinja mari yangu yese
ndane butwa ndane bag rangu nemaseto zandinawo unopfekera kubasa zvazve mari because zvazviri smart zvinhu zvese zvanga zviri zvinyowani panga pasina chitsarutsaro zvese gasket wanayo basa usingapfeke gasket wauya usina gasket akundivhingiridza panyaya akutisazwa kuti wanyaya makamubvisa bhurugwa ere ndava makamubvisa bhurugwa right ndandine zvinhu zvangu zvakakwana pandakachinja mari yangu ndakuti ndakubaya ndakasangana nepurisa one anga ari muuniform neumwe anga ari Wedzera yangu isipoona umweni angangori musivhirieni angori nehembe dzakwe dzepadheni vari 2 kazi mufana mira ndobva ndamira baibai ndikati kondepi kanzi kondepi yakushamwani ndikati handiripo kanzi uripo ndikati ezvo kanzi unosenza kupi ndikati waiwe wandibvunza iwe unosenza kupi obva abudisa id yake umwe wacho anga ari cid ndobva ndatarisa mapurisa ndakambodhiradhira ndaigara ndichidhirano ndakatarisa ka-id kake ndikonoti muoriginal pamwe akapiwa nomwe munhu kana kuti chitsotsi chaitika patime yacho because waiziva kuti timu ndonga uritsvaga mari yakadini yakareba saka haipo papa ndinozoziva kuti chii chakaitika zvika anoshamwani yairi panapa ndeyekuti waita mhosva ndikati mhosva yangu yandaita ndeye mhosva yaita ndeyekuti waenda kunochinja mari hatisi kuzvidini izvozvo hatisi kuzvibvumidza ndikati aiwa no hamutsi kuzvibvumidza but imimika zvemunofanira kuti mutange maita imimika pamutemo chaipo chaipo munofanira kutanga maenda kunobata ngatichera munoona munhu andichinjira mari motanga mabata munhu andidini andichinjira mari then munhu andichinjira mari iye ndikamuti ndeuyu atoripo izvo zvizvo then muchibata nani neni toenda manje kwacho kwemudoti tiendeko kanzi akoyo unomboita basa reni ngati waiwa ndibvunza zvikazi because mapinduro ako urichonga une power ndikati nditori nepower because ndine marights angu imari yangu yendinayo saka une power manje tikanzi pamari yako umweni wacho bva ati shamwari handi takadai so ati handiende kwamuri kuenda kusina vanhu because handina mhosva ndapara handina kuba chimunhu ari kufamba ine munhu wese otherwise atita mari idzodzi ndo dziri kufamba dzichichinjwa pane vanhu vese so what is handikwanisi kuti ndiende kwamuri kuenda mungatotaura dzimwe nyaya pane nyaya iyoyo vanhu ivo ndo vakandisumudzira mhepo kanzi aurati mufana kuti tikusiye panapa ka semunhu anga ine mari unoziva ndakapa mari ndakapa 200 rands 100 zvikazi hano pamari but handisaifanira kutomba apa kana sendi kasi pamari yawachipai mufana chitengako zvorudini rudo chibaya ndiri kubaya ndichingobva ipapo ndichingoti baya ndakabva ndasangana nomwe mosken ando pandakavharwa mari yakawandisa mosken yakazondinyebera ndikazovharirwa mari mari yakandivhara soka yakawanda mari iyoyo ndakazotosara nemari tofunga mari yakazosara yandakatinayo pamari yese yandakatochinja yese ka yakarohwa yese mari yandakazotosara nayo inini ka ndakazovapa mari yandakazotopa ndofunga ndakapa 4,800 rands pakuchinja kwandandaita ne$100 pamusoro yanga iri mubhegi because vakanditsotsera kurodhi kuya kuchitungwisa iyi naseke road kuflyover exactly ndokwandakavharirwa ikova munhu wacho ngokaita makenda wabva ndangonyeberwa saka ndakazongotaruka ndangosiswa pane timu ari mahati kobva ndanoti hagemu riri panapa harisina staira mari yese panapa inorodini inotobaya ndikati anomai timu because ranga ratarisa timu iri ranga ratarisa fashion yanda ndakapfeka fashion yangu wakapfeka ikaita sema anga iri nyowani yese tsaka kana nyowani aya fashion chakandibirisa mari yangu kubva pakutanga pese pandaifamba fashion ndakati ndandakapfeka Timberland matezi achiwa idzodzo Timberland chaicho kwete dzese dzinongotenga ona ndisati ndamboiona kana yakatombopfekwa bhutsi type ndakarwa Timberland kwayo bhutsi kwayo yemari saka pesa pandaifamba pesa ito munhu nekuitika kuri kuitika situation ingoti Timberland kaita uchikwira trouser ndakapfeka original camouflage ndakatonga reku USA rine mabhande pese rekuti unotosungwa muri original trouser aiwa ndosa wakazondibvunza kuti unoita basa because waitochikoti uyu unonga uchii futi mugana zvekuti kutondisiya kwawakatoita kawaitoti munhu anonga chii uyu something pane zvaanodini pane zvaanoita kutopu ndanga ndakapfeka kutopu ndokwandanga ndakapfeka manje ndakarwa kamasoto keeko ndakarwa eko kutopu unlimited nejaketi repuma
panga pasina kana chitopunda hatisina ini ndagara ndinorohwa mhanza Zuda. ndinofarira zuda sterek zvese papasina kana changa chiripo mari ukangoibata unotsukira one day unoite murungu saka paipaita kuti anoti muranguka iri pana munhu yekuti haisi nyaya kasi shamwari chichichi because ndakavharwa nenyaya yekuti tine mishonga yeitso chichichi ndikazviteerera pechitonga parodobuda gauro rakadini nekusai kugetswa kwangu ipande mushonga iyi weitsvo saka iwo wanga une itsve handina rari ridhiri makidneys saka waita zvinda seiwo mushonga itsve pamadhiri akaitika manje munhu yematsanganana ndakaita naye muskerika akaitonga ari kuchema stereki kwandidini kwandiri ndanga ndisandagetsa obva achema kuziva kuti zvaari kuda iye kana kuti itsotsi here kana kuti ikonomeni here kana kuti chi ndo zvinhu zvandakatadza kudini kuziva izvozvozvo ndakatofunga kuti munhu ane chokwadi pane zvaari kudaita sei akati tinobva kumozambique tine mushonga weitsvo saka mushonga weitsvo uyu unodhura saka mukadzi wendinouya naye everyday kunoyo kundichitengesa naye anoziva mari kuchinjwa kwedu kuitwa kunoko everyday handina kuuya naye saka ndauya nemushonga iyoyoyo saka zvandauya nemushonga iyoyoyo manje handisi kuziva kuti mari dzacho ndopuwa ziri mari because mari kuno kuzimbabwe dziri kuchinja chi everyday ndo magezi mari bhera check ndikati that amount of money kuma-us mari zvikanzi mari iyoyo inokwanisa kubuda iri 4500 saka pamari yendandinayo ininika ndikati alright 4500 iyo unozondipa chi katimani yemari zvikanzi shamari pamari izvo tinozoita isi ndinokwanisa kukupa 1500 ndo mavharirwa ndakaitwa ndikatoti pamari yendinayo ininika nezvaari kutotaura ndakutodyora futi chi yese ndakugetsa manje